pano si chimbunzwawo nyaya iri pano handisi kunzwisisa rudo hapana kudanana harusi rudo kana tichivanzirana kugara uchitsika-tsika iwe chiripo chaunovanza chisikana buda pachena ndizive kwatakananga nezonditarira mumaziso zvimwe ndingaone paumire chaipo handichanzwisisika pambiro kaunoita iwe kunyanya tinzwani bhadhoezi yapafamba satani zvakapera mushenhasika ndogona kana ngo kwangwanwa chiko chirumbodoitika nayo Shomoni wave kudondihlisa manje kwambodoitikeiko aona tichibhedzaka dhilesa ino the beara waiziya batiyo manje pamasinha ako usavhurira kana benzi waiziya da kuti tombozviweredhera tiri mukati munombedza tombosasana waiziya handitongunzwa mufana wangu hezvo unogwara here iwewo Shomoni asi uri kudokanga kuti ndinodoenda kubasa here inini kudozviweredha kwekudodii handitokuonaka handi ndinogara uchindifora ndapo uchindinatsa kuti he mabude haudi kuspenda time neni chichi apa ndatoti spend time tese kwacho wada kutoshaina futi namani usaita iyoyo chibaba ndadova chibaba pakudiko iwe mwana iwewe unoda kuti tidoko here muno takavharirana kuti zvidii wangu handida chidambusikero ndichipanana rudo nemunhu wangu here tisina kana type yedisturbance waiziya ndatoti nhasi kana zvichibvira tizobuda mujeni muno mwatu nenhumbi ne6 months waiziya handiti progesterone level yako neoestrogen zviri palolalola here bedza tibva tangoti bua iwe ini ndakura kaini progesterone yekudodini ndadova pamenopause niwawa haizvozvo manje ka ndozvanisida kutombonzwa manje waiziya iwe bedza kana pane munhu anenge anoka unongodaira kuti hatipo waiziya nhasi ichingani nhasi imande zve yesaya dati tivharira nemuno mukubva nhasi waiziya kunosvika kana type yenext mande futi handiti type yemafudhaudho ari mugozhere munomu Oshomoli wamboti pafamba satani saka handichadohwisiseini mayasikani bedza ndandi kutoreva satani iye waiziya nokuti ndikunzwa kuda type yegumezeri nemaziso waiziya saka ndekubhedroom waiziya bedza ndipano kukwangwana ichokwadi herechi chembere yakadaita senisha inzwa kani bedza ndozvihwela hangu kuti vamwe nonga chiti ori benzi nemarriage waiziya but nini hapana ndongokuruza muhighway handei bedza handikunzwa vamfana wangu eho kwacho zviri kunzi nemutungamiriri wenyika yedu vanhu ngavabvise mari dzesesefly fee kuitira kuti dambudziko ripere nekuchimbidza iya zvakadowo masikana saka mari iye iri kudodiwa kai ina handidoibviseini vanodonyepa ngavadoite zvavanoda handidoibviseini mune dzimwe nhau kune kakomana kakutsvagwa nemhosva yeattempted murder zviri kunzi kana fana ari kuziva kwakari kakomana aka anofanira kuzivisa mapurisa ari pedyo nekuchimbidza achirava nekakomana aka maoko emapurisa kari dead or alive achapiwa manaisi akawandisa zvikuru ndiwe kauyewo Shomoli wakadoitei kasika kobuda mumba mangu izvozvi bedza izi kani usabvananyo zvidya moyo stereki bedza hapana neakanyanya stereki apa malaita waiziya usazvitye kani bedza ndosaka wanga uchida kuti tidohwera takadovharirana dhonhai wakaponda munhu umbori ani chaizvowo Shomoli iwewe ndine bedza wako wani bedza hapana chambochinja iwo mnenyudzi chavo vaketi ana Kingston mapupu sha vanenge vakuwedzeredzedzwa kuti zvinakidzezvi vakarwa kanaka niyo parodhi apa nebhara waiziya vakuburitsa idhirani yachoka inenge yakanzi nzou yodhungwa negonyeti parodhi handichoiziya malaitas aya wakadaitewo Shomoli kasika kudondiudza kana kuti ndidofonera izvezvi kutv uko ndidopiwe 2 manesi twachona itoto urati bedza usadaro wani uri achimira ndokudzi ndaka wechimeme wamuzhimeme zhamata wechimeme wamuzhimeme zhamata chule iwe owo right chimboshaura kakambo kamwe chete katida kushedzana manjuzo ari pasi vese kavauye panapa ndoda kuti vanzwe nyaya iri panapa handitika saka tishaurire kambo kamwe chete tione wonaika nhamo urimbo unonamira yakanamira mai nababa kana ndoimba kudai kani ndenge ndafonga mudiwa wangu wana kanaka semuorenji ndireke ndiende naye ndireke ndiende naye ndire wandiende naye ndireke ndiende naye ndire right ana manjuzi ndauya pamberi penyu kainini ndichiuya ndakatsukunya uyu ndoda kuti mumuitire zvese zvaanoda muupenyu hwake mukurarama handitika nekuti munhu mhani uya nemukadzi anonaka maningi ka anonaka stereki mati iwe seko uchitaura iwe kana vazimu vachitaura handitika zvauri kutaura izvozvo zvinokurowesa nemheni kuita 16 mapieces nyarara uko anonaka mbani wachimweni
Iwe dai uchiziziya kuti zvinoreva kuti kudika ungadai usingataure zvauri kuita izvozvizvi. Kana tichiti kureva kunaka tinenge tichireva mutauro kwana Njuzuka tiri kureva kuti unofanira kunge uchibatsirika handitika. Saka usataure zvauri kutaura izvozvo zvausingaziye wazizwa. Ubwodoba ihoho. Iwe saka uri kudaiko panapa kana uchishora dare rangu handitika. Ndishedzere mheni yangu ikurowe ikudambure chaizvo uite 16 mapieces. Aiwa baka mune manduwe. Yapota ngeno kamunai. Iwe mukazi wako ndinomuzira kupi nini usade kundigumbura uri kuzizwa ka. Ibva pano tione. Ndati ibva pano tione. Aiwa baka mune washimweni. Chinge kondati sorry wani. Chitetekere kamwaga. Wotsika mtanda irombe hana mwana. Rega ndizorore chuleiyo irombe hana mwana. Rega ndizorore. Rega ndizorore. Rega ndizorore. Rega ndizorore. Rega ndizorore. Right. Chitaura nawo zako katizizwe kaBobo Jani. Taura tizwe takateerera ka. Tasanisiwa chimweni. Nochipresident chokuzvigadza chegachi. Totodiniwe isusu varume. Ipapa pano zuroyu chakauya konyopora hanzvadzi yangu ndiripo. Kunyoporwa Bridget shuwa ere varume. Ko iwe unorwadziwa nei? Ndiwe here wakaita kana kuti ndiwe here wakabviswa bhurugwa unorwadziwa nei iwewe? Aiwa baba chimweni. Ndo yangu banda penziyo. Asi hazvindoiteba kuti hanzvadzi yangu nini nyopore nokamuhereko kai. Hazviite. Saka uri kureva kuti ndonyaya chete yawaya nayo padare rana Manjuzu here iro riri. Ana Majembere wonaika munhu ari kushaiza dare renyu uyu chule iwe. Aiwa baba. Musawadedze bwana wasekuruwo. Vanohuri adzoba kani. Asi manjeso vanhu vakuruka hatindoerekani bata tibvomu zvino. Izvo zvirikuitika chimweni. Izwiro dondo kunyepa iri bodzi ndoro kuti no. Vanhu ava vakufarisa. Kwa ari kutofamba masitoro evanhu vachitora mari. Kwai ukata profit mukufana kushare 50-50 nemari iyo unenge washanda. Saka da kuti wakandoya kubanguyo chete wachindosvika wobva kumamisi vanhu mheni. Izvozvo chete rekatsukunya iwewe chingondipa $100 cheteka. Ndiitira ana Manjuzu kazvandinenge ndichida kuvaitira zvavanoda handitika. Handiti iwe unoziziya kuti nini sekuru handibhadharisa handiti. Saka 100 iyo ndoyeiko. Ndiri kuda kutengera ana Manjuzu chete handiti uri kuzizwa. Ina handibhadharise kana muzukuru. Iwe ukangondipa mari iyoyo shopi yako chete muzukuru ka. Haichambofa yakabatwa futi kauri kuziziya. Vakangopfuura nepashopu pako kavanenge vachingoona pasina chunu. Kana kungoona paine gogo chete chure iwe. Wachimweni. Oye 100 yacho iyi. Wagogure. Wana maika. Totiziripike isusu wana mai. Naitete, munobva maita kunge pane chinoshamisira seiko. Ingawani Sibhineji wacho maingoitisana naye wani. Munoti taisa kuona here. Ndaita ndichidabaka ninaye mai washomore. Musadando basikana. Muri mukadzi wose ni mazwaka. Ine handisi mukadzi anojairirwa zvokusvika palevel iroro manzwa katete. Anyway, nyaya ndakudaidzirei kuno kwaisi nyaya yekurara kwenyu neboyfriend yenyu handitya. Washomore uri munhu waiko iwe. Naitete, manga muri virgin here. Aiwa baka muna iwe. Kanditi maona manje. Nyaya ndakudedzera ndiye muzukuru wenyu tete. Muri kuziva here kuti Oshomole ari wanted dead or alive? Maona news here nhasi? Aiwa ba. Ndoona zvinyuzu zvano Sibhineji baini. Handiti everyday news idzo dzinenge dzichindonzi president chakatodini. President chakatodando ndodaba zvangini. Ari kupomerwa mai mwana. Hanzi akaponda munhu. Ndaizviziva kuti ndiko achaguma asvika kachongwe. Muribe kumugohoredza pamai guru. Imi tete, kwanai manzwaka. Kecha. Muze uyo waidhakwera pano. Ndakawaona wachi. Muri kumbobhepiko naye baba Oshomole? Mukoma, kutosvika muchiita kiimba henyu makakoliwa. Zvakaitika nozuro makazviona bakani? Ndakazviona. Saka waida kuti nditodini? Haidi karume palibe wamwe. Iyo, ungati nini kwai ndiri karume palibe wamwe bainini? Ko boyfriend yako alright, kagawe. Asufunga ndozviziya baka ndinodana nagawe. Yakatako kako kupereka kuti kana muhwe. Haidi. Makafara kamukoma. Iyo, kita kufarira zvinhu zvakadando zvondopenga chere nini. Manje nhanda isa huku pashopu yangu pano bakani. Ndesa hoko chaiyo. Apa miyo bapano. Ndoda bakona kana kapurisa kabodzi zvachene panapa. Andosvika pano chete. Ari kupa mamisi yano mheni. Vai. Haiwawo. Muri kumbobhepiko naye baba Oshomole? Ndanganenda kofambira nyaya wadzimai. Panapa paribe kana mbodzi achasvikaba. Mazwaka. Anenge andosvika panapa chete achazviona. Kujamari yani. Ndozingiri bedho kwakatsukunya inini. Kabodzi kwete kairi. Handibhemiweba. Ndiri 4 jaba zvangini. Wanenge wasati bawauya apa mukoma. Munoibuditsa imi. Wanenge wambopasvikiwa naniko pamusuwo apa. Uya handiziwe bawe. Wa Bridget. Kumafrita kwako kweko kunaka maningi kuriyo here. Tiende koja. Wadzimai.
musareka mumstoro munomu. Baba Oshomole haunyarere kuruta murume mukuru. Asikanaka. Iwewe unokona chero kuyabika mafuritayo. Hinde iyo amai wa Bridget. Mukoma, dai mabhadhara mari iri kudiwa inovhawa storo iyi. Kuvhawa pikwe ndati nini? Paribe kana mbodzi ba anosvika pano. Hinde iyo kotoje mafurita. Right, ndoshopisa tabhadhara mari kai. Ndipe mari tuone. Iwe, bva pano waswaka manyoporo wapwere. Baba Oshomole, do you want to die? Kuvano chi? Ndati bva pano iweyo. Kuda kurwa nomhenhere iweyo. Kasika bva pano toni. Shawari, ndati ndipe mari. Kasika mari. Ka! Wachimwene. Come on. Come on. Yezo. Asi maenda kwa achimwene kani? Owo, musiyako akamire papo. Ari kupama misiya nomheni mai manje ano. Bwana achimwene ndakangoti ka! Ari kubva atorwa nomheni ipo pai. Ka! Iwe, uchiripo? Mudhara, mari. Abe. Asi machiwa malino kasikulukai. Mabhidhiri bakani mukoma. Haiwawo, bhadhara yuko. Warume soka. Idi hui. Idi gogogo. Yesaya, nzikaka timu rangu. Ndiana katisho kari serious meziya. Awacheki driving school kugesa maplace timu kana mchinge mazoraga. Kana chida legit driver's license repapo chairo meziya. Chibate isusu. Awacheki driving school meziya. Tokise ma driving license kubvira kuchitanga kusvikira wapedza mutambo. Chine mainstructors anogara kanota badness meziya. Zokuti chibaga kunotora chitambika. Hapana zvekudzoka katutu zvezve. Unenge uchiketa. Zokuti chingodaiso. Wogotonzi bwa. Maofisi zedu ari padhuze meziya. Muno maharare CBD panamba 2 Robert Mugabe. Ofisi B2C meziya. Uyatitaure kana kuti munongobvomva meziya. Panamba zedu dzanengesa paskiri nazapo dzo meziya. Kana makuyaga zazoka kuti road lulu meziya. Kana kokopina. Tombo tomvera. Namana.